naMwari long lost child yatinashe Mutarisi aramba ongoisa mapost ekuva depressed. Vanhu vese vadoshaya kuti ko zvaita seizve munhu ari muupfu. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Panetizens ashaya kuti ko musikana apindwa nei, aisa story yake nema threads akangosiyana siyana. Yekutanga yanzi overthink tends to cry. Yangosiwa yakadaro. Imwe yacho yatevera yanzi I'm not mad because you don't want me. I'm mad because sometimes you act like you do and other days you act like I'm nothing. Ndokubva paiswa imwe zvakare yakanzi me after pretending to be okay with a situation that makes my heart physically hurt. So ndo mathreads ari kuisa aya ende vanhu vari kushaya kuti zviri kubva nekupi, nekuti zuro ndizuro vakawana nababa wake ndokutorana vakaita mafamily pictures tikafunga kuti munhu atoblenda mufamily, then all of a sudden pakubuda nyaya dzakadai. So idzi vanhu vachazivi kuti zvino zvichapera sei. Manetizens ari kuti ko kana zvisinei nezviri kuitika kumba, iri nyaya yemujolo the pandemic, unogona kungoona kuti mateenagers aya adolescent stage iri kutova confuseawo, ende iye nenyaya yekuti she's starting pakujoina a new family, obva asvika ongonopinda mumujolo ane imwe view yelife, then zvoramba kuweka out pobva pangoshata, then oisa mathreads wayo. So it's nothing deep, kungoti vanhu vepasocial media vanoda kungoita kuti chero kana kadiki diki kabve kangokudziwa, vamwe vakati pamwe pane zvinenge zvichitoitika muupenyu hwake zvaasingagoni kuudza munhu, but anenge achingori ma1. Guys, musakangamwe kuti mwana uyu akatodiscoverwo baba vake recently and ane zvakawanda zvinotoitikawo muhana make. So maybe she also needs counseling nezvimwe zvakadaro. Yes, anogona kublenda mufamily, but pane ma disorder anenge ariko depression, anxiety and all that. So zvinogona kuda kuti zviaddresswe. So before tatanga kutaura kuti naMwari wazodai, maybe there is a lot of things that need to be addressed and kungoti iye azvisa pasocial media. Asi musakangamuka kuti this family inofarira zvinhu zvecontent. Do leave your comments on what you think. Kuti naMwari is he going through a lot of stuff kana kuti zvinhuwo zvake zvari kuzvipostera just for fun.